Tokuchingamdzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose kunhai pastor. Tine mufaro mukuru nevari kuramba vachitsigira chirongwa kuburikidza nekutumira mibvunzo. Vasati vatumira mibvunzo yavo asi muinayo mibvunzo, tumirai, tinobatsirana kupindura mibvunzo iyoyo. Regai tiverenge mubvunzo wanhasi wabvunzwa panapa. Uri kutiwo, kunhai pastor, chii chinonzi ivhangeri youshe? Kune here dzimwe ivhangeri dzisiri dzoushe? Chii chinonzi ivhangeri youshe? Ndoda kudai kuti munhu uyu akaverenga kuna Mateo 24 vhesi ya 14. Ndo panonzi ipo naJesu, and this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come. Pane imwe vhesi yakafanana iyoyo futi iri kuna zvakazarurwa chapter 14 vhesi ya 6 na 7. Then I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth, to every nation, tribe, tongue and people. Saka kuna Mateo, Jesu Kristo mbuni ari kuti this gospel of the kingdom shall be preached to the whole world. This gospel of the kingdom. Now, mitauro mizhinji handifi kuti kune mitauro usina anonzi ma-article. Tina atinoti ma-definite article nema-indefinite article. Chirungu chine izvozvo. Mamwe ma-languages anogona kuzoshaya hawo ma-indefinite but ma-article anenge aripo. Basa re-article ndere kunanganura chinhu kubva mune zvimwe. Ndere kupatsanura chimwe chinhu kubva mune zvimwe. Saka ndikati this is a demonstrative article. Vakaita shona chiratidzi chepedyo. Ndiri kutonongedza kuti ichi kana kuti iyi. Saka Jesu akati ivhangeri iyi ndokuti this gospel, ivhangeri iyi youshe. Saka kana ndikanongedza ndikati ivhangeri iyi, it means pane mamwe mavhangeri aripo but nini ndiri kutaura iyi. Sekuti ndikati bhazi iri ndo randoda kuenda naro, kureva kuti ndaripatsanura, ndaritsaura kubva kune mamwe mabhasi. Pataverenga kuna zvakazarwa kwanzi the angel was holding the everlasting gospel. Akanga akabata ivhangeri isingaperi. The is a definite article. Inotsaura zvakare chinhu kubva mune zvimwe zvinhu. Saka hapana kunzi the angel was holding an everlasting gospel. Kana ikangoita an everlasting gospel, it's ordinary, it's any other gospel. But if it is the gospel, then ndiyo yega vhangeri yeumambo inogara nekusingaperi. Mamwe ese haasi eumambo haagari nekusingaperi. Ndozva zvinenge zvichireva. Saka Jesu ari kutotiye pamavhangeri ose achaparidzwa mumazuva ekupedzisira, this one of the kingdom shall be preached, and then the end will come. Saka muchaona mimi kuti chinosiyanisa nemamwe maivhangeri ndechekuti Jesu Kristo ari kuti it's the gospel of the kingdom. Kunoreva kuti mamwe mavhangeri achaparidzwawo anenge asiri mavhangeri eumambo, ndeyekukwidziridza mazita evanhu, ndeyekuti vanhu vazviitire mbiri, ndeyekuti vanhu vaite mari, but vhangeri raMwari rinosimudzira Mwari, richiisa Mwari panzvimbo yake nekudzidzisa vanhu kuti vazive zvinodiwa naMwari is the gospel of the kingdom. Kuna zvakazarwa yanzi the everlasting gospel, kureva kuti hari expire. Kune mavhangeri akawanda atakambonzwa akaparidzwa kare, amwe achainzi kudenga kwasara dhiramu 1 remvura nespunu, zvakaparidzwa kuma-80s, nanhasi hazvichaparidzwi because zvino expire, hazvisi based on the biblical truth. But the everlasting gospel, the true gospel, the gospel of the kingdom, it lives forever. It does not change because God does not change. Number one. Number two, anzi kuna zvakazarurwa akadanidzira akati fear God because the hour of his judgment has come. Saka the everlasting gospel, the gospel of the kingdom, is a kingdom which warns people kuti kune rutongo ruri kuitwa kudenga. It warns people about judgment. The everlasting people, it tells people to give glory to God. Akati nenzwi guru, ityai Mwari mumupe mbiri. The everlasting gospel haisi vanhu vachitaura zita ramadzorera. The everlasting gospel inosiya vanhu vachitaura Mwari anonamatwa namadzorera. Kana kutoti vanhu vanotaura zvaMwari, havatauri kuti madzorera, kana kunamira masitika pamota dzavo akanzi madzorera, kana kuisa mapicture mudzimba amadzorera. Ukangoona vhangeri rakuisai mapicture evanhu mudzimba dzenyu, imimi musina kana bhaibheri kana chiimba menyu, then vhangeri iro riri kunongedzerai kumunhu, harisi vhangeri reumambo. Vhangeri reumambo harifaniri kukusiyai muri pamunhu, rinofanira kukusiyai muri pana Mwari. Ndo zvinosiyanisa vhangeri reumambo nemamwe mavhangeri. Mukaenda pana zvakazarwa nobva rati akati
mumwe mutumwa akateera achiti aiparidza evhangeri yeumambo, musanamate chikara nemufananidzo wacho. Saka vhangeri reumambo rinofanira kudzidzisa vanhu zvokwadi nenhema, because chikara chinodzidzisa nhema, chikara chinodzidzisa vanhu kuputsa mutemo waMwari, chikara chinodzidzisa vanhu kuti Jesu Kristu haana basa pakuregerwa kwezvivi, tinoregerwa nemaprista. Saka vhangeri rezvokwadi rinogadzirisa zvese izvozvo kusvika vanhu vakuziva kuti Mwari anoda vanhu vanomuteerera, Mwari anoda vanhu vanotenda muna Jesu Kristu, Mwari anoda vanhu vasinganamati zvimwe nekukudza zvimwe zvinhu kupfuura iye, Mwari anoda kuti vanhu vese vamise iye pamberi, zvimwe zvinhu zvese zvoteera. Ndo vhangeri reumambo, nderimwe chete, rinogara nekusingaperi, rakasiyana nemamwe mavhangeri ose. Hongu mamwe mavhangeri ariko ndenhema, asi vhangeri rezvokwadi ndo vhangeri reumambo. This gospel, the everlasting gospel, ndo ratinofanira kutsvaga iroro mazuva ose, tichizvinamatira kuti Mwari atibatsire kuriwana nekurinzwisisa nekuritenda. Daro tabatsirikana, Mwari atikomborere. Amen.